pasocial media poitika gakava panguva ino vanhu voya vachitemana chaiko pasocial media. Pane chiitiko chakaitika recently, aiwa musi uno tiona kuti ZANU-PF, the ruling party, regathered aiwa ichipa pamwe chete nekuawada most performing aiwa government officials. Chiitiko chakanyatsoonekwa kunzi panguva ino ZANU-PF iri kumhanya neperformance, aiwa ichiti sebato ravo negovernment yavo iri kupefoma zvakanyanya zvinoita kuti ideserve kuti atene the vision 2030. But panguva ino pane nhau yakazoitika yakakusiya vanhu vane questions more than answers kuti who is performing more between our two vice presidents. Isarabina mashuka mudanyuko panguva ino tinobva subscribe or like on the bell icon. Yendo ye vision 2030 kudata gurei inoda chiposta VP Costa Nochwenga muri kuona vanyora vachiti who is your best VP between VP and Kembo Mohadi. Tichitarisa aiwa nechimiro mamisiro azvakaitiwa toda kuti VP Costa Nochwenga aiwa awana kupiwa the most performing vice president award. Chiitiko chikaonekwa nevanhu kuti chinokwanisa chichi separate our vice presidents. You know our vice presidents are only 2, so why are they comparing them? Tichisiya nhau iyoyo vanhu vanoya vachiona VP Costa Nochwenga panguva ino ukatarisa maspeeches aanoita ndekuti nyika yeZimbabwe ive liberated, nyika yeZimbabwe ikwanisa kuwana employment, mamines zvinhu zvifambe zvakanaka. Vanhu vanokwanzi vane mari yakanyanyisa vari kuona kwanzi vari kungoflasha mari, vari kutadza nei kuvhura maindustries nyika iende kumberi. The same people vachioccupy magovernmental post. Mbako ino VP Costa Nochwenga aita kuti vanhu vamufarire, vanhu vaya vachiti why is it Kembo Mohadi our vice president anoonekwa kunzi at some occasions anogona kusowanikwa nekuda kwema health issues. Panguva ino vanhu vapinda mucomment section vanyora chiti VP Chwenga the best ava vekuti vanonge vakarara nguva nenguva vanoitei kana kutoda kudonha vachipa speech komadii mamuzorodza murume uyu. Sei musinganzwi idzidzi ndomashoko muda togone muku mwana muda chinyora chiti Chwenga is my choice. Mwana wachiti Mr President Chwenga, mwana pinda wachiti kufananidza wakafa nemapenyu kiki. Macomments anga akawandisa tingazoendi one by one. Madoma developments aripo muri Zimbabwe panhau iyi. Pinda comment section medu zafunguro imo tukudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.